concrete yacho chaakuitika manje iye zvino akuda bonde. Concrete yaenda kubvunza inini kuti akahodhiginira concrete ndiani. Ndichekuti mai ava vakanga vane munin'ina wavo anonzi Rungano kana kuti Remember aigarawo ipapo. Kuti ndichiziva kuti murume uyu aivinga Remember here kana kuti aivinga ava handichazvizivi. Mwana wangu mukomana wacho wavari kutaura ari panapa akauya kwaGweshe munhu akasa concrete haana here problem yakaita inoita kuti ropa rikanganisike. Inini ndoda kutaura chokwadi muchiri kuda murume here? Baba vanondishungurudza. Muchiri kuda murume here? Handisi kuda mama. Inini handidi kuti kai ndivagwadzise. Handidi kuvagwadzisa mai avo. Ndati ndiye mukadzi wangu wokutanga weujaya hwangu mukadzi uyu. Asi iye ndiye akandigwadzisa kusvika pari nhasi. Nanhasi ndinongogwadziwa nenyaya yemai vava. Chero vanhu vanondiona izvozvi mukatarisa nyange tarisai ruvara rwavo neni ndotozviona kuti umwe wangu ari kutambura pane pari kudi pari kumunetsa. Hatina kumbopokana mumachira takapinda tikagara tose mumachira imomo. Mumachira makabudawa 2022 pakutotaugwa izvozvo zvakataurwa izvozvo zveconcrete izvozvo netsa pana mai ava neni inhau yebonde. Ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Hanzi raita zii takanga tisitapanani bonde pamba vakatobva vakatotenga yavo stand nemunin'ina wangu. Vakatora munin'ina wenyu? Akanditaurira kuti inini kwangu uku handihwi kana kuvaviwa kana kushoshiwa ndakaisa concrete pamberi pavatete vake. Ende vatete vake tinokwanisa kuvabata kana iwe zvino pari zvino kutaura chokwadi pamberi paMwari nenguva yandagara naye 5 years ndisinaye kana iye achitawo zvake inini ka handichakwanisa. Asi kana tichikwanisa kuti tidzokerane nekuchipatara. Akandigamuchira ndikadzoka pamba. Ndadzoka pamba vakabva vatama baba nemunin'ina wangu wavakawana. Ane vana vake 4 ndine vangu 3. Vatama vakanditi sarudza mombe dzaunoda kusara nadzo pano. Ndakubva pano nemunin'ina wako. Ndobva ndasarudza mombe dzangu dzaive 3 netu. Takagara gore rimwe chete. Vakazouya ivo vakaenda nemota yavo nemombe dzavo. Chigayo vakasiya chakafa. Ini ndambochisiyawo chinogara kusanyati kunana mai takonana. Ndikamutora mombe dzingani? Vakatora mombe 7. Mukasara nedzingani? Pavakatora pekutanga vakatora 4. Inobva ndasara ne 5 ne2 mhuru. Vakazodzoka vakatora 3 ndikasara ne2. Mukati 5 ne2 mhuru manje ndikuda namba idza makasara nadzo 4. Ivo vakatora 7. Taenderai mberi. Vadaro ini ndakazoenda kucivil court ndine mwana wechikoro wavakasiya ari grade 6 ndikamudzidzisa ezvinave form 3. Ndaenda kucivil court vakanonzi vabhadhari $40 ndo yavakanga vati ndinokwanisa. Vabhadhara vanzangu vakaitanga iJune last year. Ndichidzoka kucivil court nemapepa angu pepa rangu rindinani. Vakabva vaenda kupolisi baba vakanondimhangarira kuti ndakaba mombe. Ndakanga ndatora tumhuru 2. Mukomana wangu anga aita mhosva ndobva ndabhadhara kamhuru. Kamhuru aka ndikatoudza sekuru vacho nevamwe. Asi ava vanga vatozviziva vakadzima foni. Ndisatauri navo nezvemombe iyoyo. Nokuti vakanga vatoenda nekadhi. Pamusoro pekundipa mombe vakaenda nemakadha emombe. Ndichizotengesa kamwe kamhuru kuti mwana wangu atange form 1. Asi vakazonondimhangarira ndabva kucivil court kuti ndakaba mombe. Yatongwa nemapurisa. Vakanditi imimi chiti mombe dzamakatengesa 2 ndidzenyu. Nokuti baba ava vari kuti tinotonga nemutemo wemombe. Mochipiwa dzamuri kunzi 2 dzenyu
dzavakakusiyira. Ndikati ndinozvibvuma. Mombe ndakatengesa 2 asi kwaive 2 mhuru. Nomba zvapera nyaya chakareba. Ndatosvika pairi. Kuti chakunzai kuno chii? Inini chandiunza kuno baba pamusoro pezvavakatora havo. Takatenderana navo ndikati takashare nazvo. Asi vanondifonera vachindishungurudza, vachindituka, vachinditi ibva pasitendi pangu unowanikwa. Votuma futi mwana wavo mukomana kuti pano pasitendi panoshedza kuti baba vangu amufaniri kundidzinga pano. Ndikati ndinokudzinga nekuti makapasa dzimba dzenyu, makaya mukapasa dzimba dzenyu, ende usingandiudzi futi. Hapasiri penyu, pave pangu ini nevana vanguwo. Ava Steve vanongoramba kuti ibva ipapo unowanikwa usiye vhaisi pamba. Saka ni mhosva yangu ndeyekuti ndiri pamba here inini. Havasi kutendera kuti ndigare pamba. Ndikatsvagawo hama dzangu, dzimba dzangu dziri kudhirika, kicheni yakatodhirika. Vanofona ava kuti handidi munhu ipapo anodzosera dzimba idzodzo. Saka ndingagare sei inini nditotiwo ndakasiyiwa pasitendi ndopangu. Ivo vaita basa rekuva vachindishungurudza, vachindifonera, vachindiudza kuti hapasi pako ndepangu, unofanira kutopabva uwanikwa. Hapana akambopa umwe gupuro. Vakangoti kupaza kwandakaita ndokuratidza kuti saini yangu handichakudi. Ramakapesana na baba? Gore tapesana 2020 ndikambonogara kuSanyati ndikazodzoka nedare. Vanditi vanondida ungodzoka tangu vangoita 3 months vachibva vabva pamba. Vari kubva pamba? Vakatobva vakatotenga yavo stand nemunin'ina wangu. Vakatora munin'ina wenyu? Aripi? Pari zvino vachiri kugara paGwesha asi stand yavakavaka yave kuVenice kuVillage 6. Oko Duneni. Vakatora munin'ina wenyu? Ndiakave nani? Ndio masiyo. Saka muri kunze mubve pamba pacho? Vanondifonera vachindituka. Arikaiti vanzwe ivo. Munogona kutiudzawo baba kuti pane zvataurwa namai chisiri icho ndechipi? Icho ndechipi chacho? Pamusoro yematsishe, pamusoro yemachindama nevakateerera vese. Mai zvavari kutaura ndinoti pokanei nazvo. Ini ndakabva pamba zvechokwadi 2021 mushure mekunge tapokana zvakazotisvitsa kudare raneuso. Nyaya iyo yakatongwa musi wa 21 March 2021. Mai ava ndichiroora munin'ina wavo yakanzi kudii namambo. Mambo vakatitora tikapinda private room kana kuti private. Vakati ivo indai munogara zvakanaka. Unozviziva here kuti uyu muzukuru wangu? Ndakati ndinozviziva. Iwe baba wako unozviziva here kuti baba wako ndakadzidza nawo ishamwari yangu? Indai munogara zvakanaka, muri vana vangu. Indai munogara zvakanaka. Tikadzoka tikagara zvakanaka 2021. Nyaya yapinda musi wa 21 March. Mai ava pandakatora munin'ina wavo ndakamutora 97. Ivo ndakavatora 95. Takagara zvakanaka kusvikira titame tiwane mushamuno unonzi Murokuba. Ndichishandawo mabasa emaoko, ndichishanda kumaini kunonzi kuZimplesi. Kubva ipapo kana ndichitaura chokwadi kana ivo vachida kutopupura chinonzi chokwadi kubva pandavatora 1995 kusvika 2020 pandasiya basa ndaita problem yemusana. Handina kana musi wandakakonana kana naivo
kana nemunin'ina wavo kana kutukana waingove mufaro. Ini dambudziko randave naro pana mai ava, vabuda vaenda kuSanyati vakanogara mumisha yakati one day isiri yamai vangu kana yamai vavo, inotove nemazita anozikamwa kana namambo. Misha muri kutsanangura misha yakaita sei? Because pane isiri yekuroorwa. Okay. Alright. Nokuti vachibva pamba vakambonanga kwababa vangu kunonzi kuVenice kuDhoneni, vakana kuti ndauya kozorora, vakanzidzokera kumba, havana kudzokera, ndipo vakananga Sanyati. Vakaenda musi wa4 September 2020 vakazodzoka muna March 2021 nedare, vakudzorwa nedare. Vave kuchinyanya kuti kugokwe kunin'ina wavo ndoko vakanodzoka vakugara ikoko. Vakagara dzimba dzatakaverenga dzavakagara, zvisiri zvekuti vakarogwa kana kuti vaita zvavaita handizivi, asi vakagara misha inodarika kana 7 zvinopupurwa kana nehama dzavo. Ini ndaitarisira kuti kana deno ndanga ndakonana navo vaenda kuna mai vangu kana kuenda kuna mai vavo vonogara ikoko, asi vakanogara kunobudira vave kugokwa kuzodzogwa kumusha mangu kuti ndivagamuchireni, vakadzorwa nedare rekwamambo Neusu. Ini ndikazvigamuchira ndikati aiwa ndakabereka nemukadzi chirega tigare pamba. Tagara pamba, nyaya iripo mambo nevateereri vari pano, ndoda kutaura chokwadi. Tatorana tadzoka, mai ava vatete vavo vanonzi vamaromo vachikona mombe kana kuti Emma mudzimai wavo mugariri ari muRogba, tikavadedza takanetsana namai ava. Nhau yakanetsa pana mai ava neni inhau yebonde, ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Hanzi raita sei? Takanga tisina pana nebonde. Mai ava ndaiti nini ndatama ndiri kwaGweshe, ndaidzoka kumba ndakatakura mbeu nemombe dzandakasiya dzandaiti ndo dzandinodzoka ndichirima tichiita pamwe chete nekuti matadza kugarisana. Zvakandiomera kuti ini nditi ndakavaka 5 room house yavo neyemudzimai mudiki, votaura pekupedzisira ndisashandi kuti iwe nemukadzi wako tamai pano munovakira uko. Mukadzi mudiki akati anove munin'ina wavo akati handikwanisi kuti inini ndinotanga kuvaka imba yemapango, zvakangofanana nekuti unditsvakirewo wako pekuti ndigare. Pari zvino kutaura kwandiri kuita ndigere pamukwasha kwaGweshe, ndokwandigere. Ndobva ndazotsvaka stendi. Mombe dzavari kutaura dzavari kuti 7. Bonde hamuna kuripedza mati alright, sorry. Bonde tadedza ranga richinyimwa nani nemukadzi. Dare iri rakatoitwa musi washaika mwana wangu inini. Mwana wangu akashaika akaita zvokupondewa. Dare veSanyati neve vakabva kumativi mana ese enyika vakanga varipo. Kwakatanga kwaitwa dare mumusha mavo, mumusha medu rake, mumusha medu rangu. Ndobva tazobatanidzwa nemadzisekuru, vana amai nevanyarikani vose vati isu hatichakwanisi kuti tipinde munyaya idzi. Madzisekuru akapinda akandikumbira ruregerero. Chaakanditaurira inini chakandibata kusvika nanhasi. Akanditaurira kuti inini kwangu handihwi kana kuvaviwa kana kushoshiwa ndakaisa concrete pamberi pavatete vake, ende vatete vake tinokwanisa kuvabata kana iwe kupai nhamba dzavo munovabata kana muchida kunzwa umpowo hwakakwana. Ndo zvakandibvisa pamusha wangu. Ndandakavaka ini ndakacheresa chibhorani nechigayo, ndakazvisiya zvose, ndakamusiyira ndikati chisara nazvo zvave zvako. Ndo zvandakasimukira kundibva pamba ini. Zvose zvekutaura kuti ndinomudzinganisa pamba, ndinomudzingirei pamba ini ndakutogara kunhingiri kwaGweshe, ndakatenga musha wave wamunin'ina wake, ndomudzingirei pamba. vakati kwai handinzwe chi Kai handinzwi kana kushoshewa kana kuita sei nekuti kwangu kundakaisa concrete. Vatete vake varipo, kwete zvekuti vatete vake hanzvadzi yababa vake iripo. saka imi concrete yacho makaiona? Concrete yacho chaakuitika manje iye zvino akuda bonde. Concrete iya ndakubvunza inini kuti akahodhiginura concrete ndiani? Ndo pane nyaya yangu ipapo. Akadhiginura achibvisa concrete ya wakataura pamberi pavatete vako.
neve kusanyati neve kupo ukazondikumbira ruregerero iwewe kuti ndo murume wangu ndokumbira ruregerero apachemiwi ndokumbira ruregerero saka ndiwo zviri kundinetsa izvozvi ndave nemakore anokwana kuita tungoti 2 years kana 3 years kubva pashayika mwana wangu. Ndakangonoviga mwana wangu ndikabva 2022 nanhasi kana kupa ruvazhe pavo handitsiki. Ndakavasunungura ndakati mai mwana unosafungidzira kuti pane zvandi kana zviyeraira zviri pandiri. Sununguka zvako chero ukada kuisa chikomba ipapo handina kana basa nazvo. Ndinotove neumwe murume akandifonera mistake nemistake akandifonera kwandiri inini nemistake achida kufonera namba yaida kufonera kana muzita racho muchida ndinokupai nemistake ndo zvaitozi ndikataura nemukoma wangu anonzi Chiminya ari kuTyrone muvillage 3 akamudedza akandikumbira ruregerero ari murume wechizukuru kwandiri anga anopinda pamba pangu kana ndizive kuti arapinda pamba penyu papi pandakatama pamukadzi pavava chandisazivi manje ndichekuti mai ava vakanga vane munin'ina wavo anonzi Rungano kana kuti Remember aigarawo ipapo kuti ndichiziva kuti murume uyu aivinga Remember here kana kuti aivinga ava handichazvizivi. Mwana wangu mukomana wacho wavari kutaura ari panapa akauya kwagweshe akandikumbira baba ndanchikumbirawo nditame ndibude mudzimba idzi ndinogara mudzimba dzamainini dzazadza paziwa. Ndikati nemhaka yei mainini vacho vanove munin'ina wavo akati sorry ndaida kubvunza kuti murume wamati anopinda nepamba penyu ari kupinda achivaka here kana kuti ari kupinda anga akanyenga ipapo aidiwa ipamba pangu. Saka imimi chiri kutaura kuti musingachadi kutsika pamba chii? Ini mambo chinoitika kuti ndisatsike pamba inini mudzimai uyu ndaimuda kutaura chokwadi pamberi paMwari ndaimuda kwete zvekureva nhema. Asi dambudziko rakazongoitika nawe kuti akanga akungotanga kungotiza pamba zvakaoma kuti munhu abve pamba zvisina kana kuti makonana kana kubvunzwa nedare kuti wakanga watukana here nemurume kana kuti kwete oti handina kutukana nemurume unopedza 7 months asipo. Nhasi uno kutaura chokwadi nekurarama kwatakuita kuti mukadzi atize aite 2 weeks kana 3 weeks vakomana vanenge vaiziva kuti pave free apa pakatosununguka. Vakadzi vanotokandwa shoko chete nekuti vanhu varume tinotokanda hatiregeri kukanda. Asi handina kunge zvifungira zvose kana kuzvitora kana kuzvigamuchira kuti mukadzi wangu paakafamba kwose pa7 months ndisinaye pane zvaiita. Kana iye nhasi akuhwa kuti akuvaviwa nekuda murume pa7 months apa haana kuvaviwa. 7 months dzose dzakapedza ari kugokwe ari mumaraini achigara mumaraini mungave mehama dzake mungave mei haana kuvaviwa here. Nhasi zvaakuda kuti inini ndichigara naye kana kuti ndisangane naye ndo pane nyaya yangu. Ini handimbomudzingi pamba ndakabereka nemukadzi uyu ndinoda kuti agare pamba. Ndine shuviro yekutoti ndinotoine mapepa andauya nawo apa yekuti mune ramangwana pamba apa ndipe vana vangu naiye ndomupa mapepa kana ndinochinja zita podedzerawo kuti Patience Toro pachirega kudedzera kuti Mbasera Chris nekuti ina handichipo pamba handina nyaya iyi kana vemasangano vekuchechi chaiva vanoiziva nyaya yandiri kutaura pasi vekuchechi ku7th day mubvunze kuti achiri kupinda 7th day here akasiya nekuti madhikoni nemadhoka vaimubatsira kuti musha wakakosha asi akazviramba akupinda chechi yakewo. amai ima muchikomplaina kuti muri kudzingwa pambandi asi murume muchiri kumudarika kuti hamuchadiwo kana kuti zvavari kutaura ivo vose vari kuti havachadi. Aiwa ini ndakarambwa kudhara mama. Asi musha vari kuti ndemapepa ndira kukupai vanongondipa kurambwa ndakarambwa zvinozikamwa nehama dzangu ende kubva pamba ndaigara mumba mavatezvara vangu ende ndo vaindisa nyaya yekudara ndikatosiya ndadzvara zvakanzi mapepa aripo vanofanira ngari kusanganisira offer letter ndakatosiya ndadzvara mama kumba kwavatezvara vangu handamboenda kuhama dzisiri dzangu nekuti ndaitoziva kuti zvine mutauro ndakanogara mumba mavatezvara vangu chero mukafonera ticha keni ari kusanyati kuti mai guru vako vaigara kupi vanokudza kuti vaigara pano ndikatotumwa nababa kuti indisai nhau yenyu kudare baba ake Kelvin handisi kumuhwisisa zvaari kutaura. Alright, pakanaka pane varudawo kucontribute.
ndaida kumbodzoka kumashure mbijana. Vamwe vanogona kunge vaparasikawo kana kuti vapanzwisawo semanzwisiro andapaita. Ndadzoka kuna baba avo. Pane pavatsanangura chiona yekuti mudzimai wavo vaimuda. Ndobva kukonana kuriko kunowanika. Zokubva mai togonoshandisa kushona yekuti akapomoka. Ndobva amboenda. Handina kunyatsokunzwa kuti baba vakazotevera here mukadzi wavo kuti varadze kuti vanoda mudzimai wavo. Ndakunzwa sekuti kana vaimumira kuti azodzoka here, because tinonyanya kuziva kuti kana mhuri kange yapomoka unoitawo action. Saida unoenda nekuna tete kana kudii kuda kuzama kutevera mhuri yako mugadzirisana. Saka baba paripo panofanira kubudira dare pachena kuti mhuri yavo vaida here kana kuti zvanga zvakavamirira. Handizivi kana mubvunzo wangu waita clear kana. Alright. Mubvunzo wenyu wakanaka zvokwadi. Ini ndoda kutaura chokwadi. Mukadzi uyu abuda aenda. Handina kutevera nekuti mukadzi uyu akanzi iye navatezvara vari kuti vatezvara nebaba vangu inini. Mukoma wangu iwe Michaelvin dzokera kumba nemukoma wababa Kelvin akaramba kudzokera. Saka ni mukoma wangu neni chiri chinhu chimwe chete. Ende ini ane kubva kwaakaita akangoita semunhu ari aenda kunozorora. Haana kukomplaina kuti ndarohwa ndadzingwa kana kuti nyange padare chaipo. Haana kuchakataura chekuti ndine kutukwa kana kuti ndatadzirana nemurume. Angoti ndakuenda kunozorora. Ndokutongoenda kunozorora 7 months. Indakati ayo achadzoka. Iye aona zvakumuremera kuti adzoke. Ndobva akapinza nyaya yedare. Dare ndo rakamudzora. De pasina dare asipo pasina nyaya dzose. Hai baba. Ndi pamakazvikira pakukura pamba. Mukadzi anga aenda kare. Sorry. Ndanyazotisa. Pamakasvikira pakukura pamba ipi. Pamakasvikira pakutama pamba. Mukadzi anga aenda kare. So anga asati. Akaenda akatodzoka. Tikatogara. Aiwa, pane pandoda kumbodza yetu kuti imi pamakasvikira pakubva pamba. Mukadzi wenyu anga aenda kudhara. Angaenda kudhara. Akambinga amboenda. Alright, saka paakazodzoka. Ndipo makasvikira pakutama pamba. Ndakazotama iye avepo. Saka baba ngatibatsirane tingagona kutorera dare nguva nditi. Pane chimiro chamakaratidza pakudhara. Mudzimai wenyu. Kana kuti ndichitsanangura ndingati makagara maratidza kuti imimi mudzimai wenyu amumudi. One, hamuna kumutevera. Hamungashandise shoko rakataurwa nemukoma wenyu. Pamakapimba mudzimai imimi muchinzi mave murudo vanhu vaviri. Imimi ndimi mune decision. Murume wenyu, mukoma wenyu haagoni kukupai decision kuti garai mese. Kwete, anotodecida ndini semuridzi wemukadzi. Imimi makatora decision yamapiwa nemukoma wenyu kuti mainini dzokerai kumba. Mainini vanogona kuramba nekuda kwokuti munhu wavari kunogara naye havasi bamukuru. Vari kuda kuzogara nemi. Kana dai raiva shoko renyu handifungi kuti airamba. One, pari kundiratidza kuti makaita negligence kana kutoti manga musingamudi mudzimai wenyu. Two, mudzimai wenyu azodzoka avepo pane rudo karutsva apo. Imi ndo pamurunzi makabva matama nopamai. Ini chokwadi chamurikutaura. Adzoka hatina kumbopokana. Mumachira takapinda. Tikagara tose mumachira imomo. Mumachira makabudawa 2022. Pakutotaugwa izvo zvakataurwa izvo zveconcrete izvozvo zvikandionesa inini kuti aiwa. Saka ni munhu ika dzimwe dzenguva ndanga ndakutomupa rudo rwakasiyana negwakaona pa7 months. Right. Pakanaka. Makazotaurirwa imimi nyaya yekuti pane concrete. Kuda kuti ava mai vakanga vachida kukuudza imwe nzira kuti havadi kuona. Hongu. Mudzimai wenyu. Makaita action iyi. Ndo pandakadedza vatete. Vana vatete vakauya. Hanzvadzi yavatezvara. Tongoti vatete vavo hanzvadzi yavatezvara. Vanofanira kunge vari tezvara futi kwandiri kana kunditi. Tete. Pane pandoda kubvunza inini baba. Imi pamakasvikira pakudzwa nemukadzi wenyu kuti
ini pangu pane concrete handisada bonde munin'ina wamanga matora munin'ina ndakatora 1997 mutaro wangosiyana negore nechidimbu. asi mudzimai wenyu makambomutetawo here kumukumbira kuti ndaakutora mwe mukadzi? Alright, ichokwadi ndikatoripa mombe akandipamisa kundiripisa imwe mombe yechi2 mapepa ndinawo mubhegi andakatoita zvemaaffidavits. Ndaona kuti munhu andiri kufamba naye, aiwa ndiri kufamba nemunhu ari mberi kwangu and ane vanhu vari kumutungamira vari kurarama nepandiri vachidya inini. Ndave ne5 years handina chandiri kubudisa mupenyu wangu ini. 5 years kana kubva pandakasiya basa handina kana chimwe chete chandiri kumisa. Gore roga roga ndendiri padare navo chakambodzimurira inhau yekuti ndakaendesa nyaya yangu mapurisa vatengesa mombe dzavari kutaura mbiridzo. Ndikati ndoda kuziva chikomba, ndozvandakataura ini. Chikomba chakakliya mombe. Mapurisa akati toda kuziva mupurisa akakliya mombe nokuti mombe idzi kukliwa nemupurisa. Vakachema fonera itefe vakandichemera ini vakati murume wangu une utsinyi. Ndikavakumbirira ini vakabuda. Asi nhasi ndiri pano handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Ayo chiri kuitika ndo chavari kutaura sure chiri kuitika ndo chavari kutaura. Ivo vane zvavauya vachikumbira kudare kuti ripatsanure kana kuti riongororewo kuti mungagarisana sei kana musiri kugarisana, mungazogarisana sei mwari kwari henyu sevanhu vane vana asi muri munyararo handimapona. So vari kutiwo ndakarambwa kare imuri kuti chii mukadzi muri kumuda here muri yenyu muri kuida here? Kutaura chokwadi handichadi kunyenyeredza kana kutaura nhema pamberi pedare kana pamberi paMwari. Mukadzi anokwanisa kunge kwandiri ari paadvantage yekuti ndakarambwa kare nekuti ndiye atanga kutaura yekurambiwa asi inini ndi ndakarambwa. Sorry baba, muri kunzina mambo, muri kunzina mambo imimi. Ndimi mune decision pamakagara ipapo kuti mukadzi wenyu musibva ipapo muri kuenda naye here kana kuti kwete? Mukadzi ndaimuda zvino pari zvino kutaura chokwadi pamberi paMwari nenguva yandagara naye 5 years ndisinaye kana iye achitawo zvake ininika handichakwanisa. Asi kana tichikwanisa kuti tidzokerane nekuchipatara. Ndokunzwa sekuti musaita sekuti mune marisi. Mubvunzo uyu uri straight, uri kungoda hongu kana kwete chete. Vari kutaura kuti vanogona kuda kunoteswa ropa ndizvo kuti mukadzi atora nguva asiri pamurume, izvo zvichizikamwa kuti mukadzi chaanotobvira kumba kwavo kumurume. Saka ane nguva yakareba vasiri vese, saka vari kuti airarama sei, handizvo here? Saka vari kuti ndiri kutyira kuti pamwe munogona kunge makapinda pongwe tikadyiwana pongwe tese. Saka vari kutiwo vanoda kupoenda kune vanoongorora kuti ropa richakanaka here, ndizvo here baba kana ndanzi? Amenoti mai munozviti chii kuti munhu akaisa concrete haana here problem yakaita inoita kuti ropa rikanganisike? Inini ndoda kutaura chokwadi muchiri kuda murume here? Baba vanondishungurudza. Muchiri kuda murume here? Handisi kuda mama. Muchadi? Handichadi baba, ndashungurudzi. Saka muda kubatsirwa nei? Ndoda kubatsirwa kuti mumwe nemumwe achigara hake kwake. Ini ndichigarawo pavakandisiya nevana vangu zvisina noise. Ndatambura. Ndo vogara kupi? Ivo mudati vazogara kupi? Vane mukadzi wavo. Aiwa mukadzi haana basa. Mukadzi handi vakamuroora vane musha muchiti nemi. Vanonyepa ava zvavanotaura zvese. Mukadzi akaroorwa gore ripi? Mukadzi uti akaroorerwana ndaimuisa mwana wangu festival ivo vakangosiyana negore kudai. Ndaimudzidzisa chikoro ini. Aiwa izvo ndezvakaitika. Tiri kuti paakaroorwa pacho maigara kupi? Taigara Usanyata. Ndo vamazogara kupi? Mukabva mavaka musha uyo mese? Saka muri kuti mukadzi haanawo kodzero iri pamusha ipapo? Yepamusha ipapo? Haasi sina kodzero because vakatora mombe dzavakanga vandisiyira vachinoti vari kunomutengera sitendi. Saka ndakazvigamuchira.
saka vakamutengera vakamutengera stand nemombe dzavakauya dzavanga vandisiyira vakati ndakuchitora mombe dzandakusiyira dzandakatora ndedzangu idzi dzandakakusiyira ndokamura ndochinotengera munun'una wako stand yandoda kunogara. imi kana musingachadi murume sei muchiramba murume muchida kugara ipapo pamusha wake? Sei muchida kugara pamusha pemunhu? Nekuti vabereki venyu mune hama dzenyu dzamai nadzo? Handina hama dzangu ini. Hama dzangu vana vadiki chaizvo. Anovadherera achivaudza zvekuita. Ko isu taizovadhererawo here? Aiyo. Ini chandinoramba mamboka ndechekuti baba vanonyepa. Izvozvi nyangwe vakati vanouya pamba havauyi pamba. Vanenge vachiuya kundishungurudza chete. Ko zvamanzi makati ndakaisa concrete kunyepa here? Kunyepa. Enda hapana matara akamboitiwa. Vekutouya vega vekwavo ndomba vanondida vanotondibata vanonyepa baba zvose zvavanotaura inini ndini ndakanga ndakupinda chechi dzemweya ndakupinda chechi dzemweya ndichidzoka havanambovhera vauya kumba kwangu vakauya vakaona ndichizora minamato yangu vakati handisviki pamunhu ari kuzora mushonga ndakasvika ndikatopinda muchechi. Minamato unenge uri pai unozogwa? Waive muchibhotoro uri munamato chiri chii wakachitarisa chinenge chiri cooking oil yandaitozora saka zvainoita cooking oil manje inozwa futi chero mushonga. Vanhu vanozora futi mushonga vanoishandisa saka vane vakatadza kuona vangofunga kuti zvakasangana but semukadzi nemurume maifanira kutaurirana dambudziko kuti mufunge ndafamba kune dambudziko rakadai rakadai saka ndiri kubatsirwa atimapona muri kuona kuti kungokaruka makuzora mushonga kana kuti munamato vakakadzika. Aiwa ndinopaziva but tatiri vanhu vasiri kutombowirirana hazvizvo here zvakatowedzera sawirirana kwenyu zvamaizora achitosuduruka kumba kwangu handiri kuti zvamaizora hazvina kutowedzera dambudziko here? Aiwa zvina akabva adzoka murume? Aiwa ndasingazorori kudzoka ini ndaizorera urwere hwandakanga nditove narwo ndanga ndichitogwara kubva pamba kwaitove kugwara ende takatobva takonana nemunin'ina wangu naivo tatotukana zvisinganenyaya yeugwerehu achiramba kunondinhingarika kuti ndinorapiwa. chaive chii? Kwaitongo yekurwara kwechivanhu kwete zvekuti kwai ndinorwara zvechinyika. Aiwa zvechivanhu zvandaitorwara ini zvaitoda ini saka mune vana vangani? Vasingadi kufamba neni. Mune vana vangani? Ndine 3 mukuru akapondiwa. Mune vana vangani? Ne 2. Saka ndo aiwa papanochakaipa baba manzwa here zvikuchema mai vari kuti havachadi zvoda kungoenderana nepfungawo yenyu yekuti munenge mamusingachadi futi asi vari kuti dai mandipawo mukana kuti ndichigara hangu pamusha ipapo ndichirera vana vangu pamusha wenyu wamakaita misi wacho munoti nazvo ndochikumbiro chavo? Chikumbiro chavo chakanaka. Inini handidi kuti kai ndivagwadzise, handidi kuvagwadzisa mai avo. Ndiye mukadzi wangu wekutanga weujaya hwangu mukadzi uyu, asi iye ndiye akandigwadzisa kusvika pari nhasi. Nanhasi ndinongogwadziwa nenyaya yemai vava. Chero vanhu vanondiona izvozvi mukatarisa nyange tarisai ruvara rwavo neni ndotozviona kuti umwe wangu ari kutambura pane pari kudi pari kumunetsa but iyeka kana achiona vanhu so sese maonero atiri kuita izvozvi ipapapa anonzwisa tsitsi zvekuti ndatofara chaizvo nezvataurwa kuti padare hapachemwe. Akachema padare rachief neuso akahwikwa nevanhu vakatora mhosva vakaisairira kwayaka. Ini ndikazvigamuchira semurume ndikati aiwa handina mhosva mukadzi ndodzokera naye kumba ndaifa kungomusiya ipapo. Asi chandinokwanisa kumuitira mudzimai uyu ndauya nemapepa emunda ndinomupa mapepa kana pane zvimwe zvinoda kuitwa zvekuti zvipinde muzita rake kana muzita remwana ndinosununguka ndinozviita. Munoenda kulenzi? Asi chandiri kuda kuramba pamberi pevanhu vose vari pano, akafonera bamunini vangu vanonzi Mbasera, vamwe vanonzi Mbasera vari pabhanda wapo achikumbira kwavari kuti inda kumwana wako unondikumbirira unditengese chipisi chemunda. Ndo pandakaramba. Aiwa izvo zvazviti. Ndo pandakaramba kana ndichireva nhema ngava ndipupurire mai ndikaramba. Mai
ani muda kutengesa chimedu chemunda handina wandakambofonera handina wandakambofonera ndiri kurimemba ndakaenda kumba kwabana Abhisheki kutefi ndaenda kumba kwabana Abhisheki vakati baba aKelvin dai anga ari munhu zvanhu zvaasingashandi abvisa imwe pisi aona kuti manhingarika mararamawo nemwana wechikoro ararama ndikati zvotoda imi nokuti ndimi baba vachona ina handingatauri naye izvozvo handina kutomboenda kunovafuna kuti kwai ndoda asi nyaya yekubvisa chipisi chitengeswa yakambotaurika yakataurika kuna baba munini vavo chokwadi munda wakakura sei wakakura sei i6 hectares saka dzakakura because ndo dziri pamutemo kazi A1 so pa A1 kana makutengesa ine yakunzi munda wachona kana varida kutengesa munda havasi right because vana vanozvishapi kugara aiwa so zvandoda kuita ini vanoda vanogona kutengesa vana vacho vakura sei aripo 24 years akura pane wani mukomana anga ari pano vana rudzi mukomana adzoka sumuka aindoi baba oyo atova asina kugara ndebvu kuti vanhu muone ndiye muridzi wepamba kai ndiye nandamboramba saka zvakadii kuti baba vagara vati vada kupai munda but vati kwanzi kuzotengesa ndokukashaditengesi munda ndiri kutoda kugara pasitendi ndinzi mai ndiri pasitendi semagariro andandakangoita pamakore ose iyaya bcause nyaya ripo ndekuti hapana akafa pakati penyu hapana dei murume akafa tangoti munda ngauchitongonanga kwamuri hapana but asati afa mpenyu pane vana saka achiwirirana naye kuti moda kupa ani mega haisi nyaya yedu hatigoni kuipindira munda ndewavhaisi vhaisi ndiani iye mukomana ndowamuda kuti apiwe nababa mazvinzwa here baba saka zvamunoita munyaya yeminda munozoenda kulenzi munoita maafidhavhiti ende mazuva ano zvitori izi kana muine senemu yakafanana minda yakutonetsa kuchinja ndeye munhu ane senemu yakasiyana nemunhu arida kupiwa munda wacho saka yakanaka kai ndo zvamamuchichema handiti mai chete ka murume hamuchadi aiwa ndogara nemwana wangu murume hamuchadi aripo uyu mwana wangu murume hamuchadi nekuti ava hamuna kurambana kama munofanira kuti mukazonofunga monyatsorambana mopanana kupuru kuitira kuti mimika pakazoita munhu anenge achiti ane jeka hama da kunotikinura concrete vanhu vanenge vane makompresa kana zvipamupamu anogona kuve mukomana wakadero vanokudzokerai mangwana vachini kuti ndakatorerwa mukadzi momiswa padare ndiri kunyepa here mbomirai zvemurume vai muchida kuti murume atinde mukadzi achiramba murume ati anoda kuenda kunoteswa ropa otora mukadzi wake mukadzi ndiye ari kuti kwete murume ati tikaenda kuropa rikachena handa problem atoni ndiri kugwadziwa ndikavatarisa so zvavaive nezvavaive saka mai yeropa ndo yavatya handimbotyi nasa life yandandichirarama yakaoma inenge yakaoma but mamboshinga pakura mukomana andaona mamashinga hameno kuti satani apinda papi asi kamikana muri musikazoti murume munozomupa gupu rokuitira mangwana mambodzokera henyu manofunga nezvazvo munozozviita kana muchida because hamuna umanikidzo kuti ugare nemunhu kana usikadi chiona kuti upenyu hwako huri pangozi makaitawo zvakanaka makavapa nhaka yemunin'ina hamuna kumirira kuti mufe paite chimutsamapiwa munin'ina angoita take over muchiri kufamba kudera asi ukama hausi kupera manje munin'ina anofanira kuuyawo achiona sisi nekuti ndo vakaita kuti awane murume ndo vakawana murume
kuti azoona kuti murume wayo akanaka akamuona padhuze nawo auya nasisi handizvo here mai munin'ina wenyu ihama yenyu musasvikire pakuti hamuonani kana kuti munda mapiwa asi chindai munofunga kuti murume ati mukadzi ndiri kumuda ane zvaangoti chete makuda kutanga zvekusanyati zvekuchema vaive sekuru venyu kwavaisu hatisi vana sekuru venyu vaichemera sekuru apa muchachemei muda kuchema zvekufara here because zvamauya makananga zvaita zvapera handiti baba zvaita kuti vanhu pacho mambo ishoko rerairo mai ava zvavati vada kugara pamushava vatarise zera remwana wavo uyo votarisa tsika dzedu dzechivanhu pamba pawaroorwa hapaiswe gomba rume chiramba chekuzoti mati munoda kugara ipapa poita kunge papadhipi panokonzeresa ngozi mune ramangwana izi aidza mwana ndiye achapara mhosva akuti maidho chiita makuiti kana kuti iye murume uyu achazopara mhosva naizvozvo futi hurumende iri kukurudzira tsika nemagariro kuburikidza nechirongwa chiri kuitwa namai chegonda nhanga saka imimi madzimai dzimwe dzimba imi muri kuputsa dzimba mega hurumende yakaisa mutemo wemaequal rights haina kumboisa zvekuti imimi muye mutonge kumisha kwamunei makaita se kwamunei makaroorwa izvo zvakaitirwa kumabasa saka tsvagurudzo dziripo dziri kuti vana mbuya havasi kunyatsokwanisa kuraya vana vavo chaizvo chaizvo kuti zviri kunyatsodiwa neupenyu hwedu hwevanhu vatema ndezvipi saka ndo zvatinongoda kurayira amai ava kuti vanobata zvavo vachiziva kuti kongreti iyoyoyo vakarega kuenda kudn test aiwa ndizvozvo ivo vanozviziva ndo vanogona kuzombata gokwe kwavaienda vachibva kupamba vachirespekta mwana wavo mwana ka hafaniri kuti azoona zvinhu zvakadii kana varoora havana chavanozodzidza aiwa tinotenda mutupo chii mai mhara dzete mati baba pane zvandaida kukumbirawo kutaura kumbirai uyu vice mwana wangu ndiye mwana mukomana wangu anditaura ndiye mukuru pari zvino saka nechandaa ndichikumbirisa pamberi pedare iri naiye vice aripo namai varipo ndanchikumbirawo mai ava varege kundinetserawo varoora vachatogwa navice nekuti vice izvi nane 24 years izvozvi ari papa mukamubvunza kuti aindisa vakadzi vangani ari papa kungomuti munin'ina kana mwana waindisa vakadzi vangani vice hatizoti ndi vice mbasera waramba vakadzi vangani auyawo kuita mwari unyatsobuda tiona iwo ndiwakaoma manje pane nyaya hauzivi kuindisa tulangoti yatauroga kuti ari kuzvifambisa sei gara pakati pabereki wako but hauna mhosva hako uri kungogara wo zvako kuti ungotibatsirawo watumba kagara wane vakadzi vangani kona aivhaisi sapasara vangani vari kuenda sei ndingati kwanzi kunetsa kwamahere kwati aiwa vari kuenda sei iwe ndiwakutaura zvamai taura kuti uri kuita sei uchiramba vakadzi vaviri vese kwatoshandira nekwanenge nekunenge kune mukadzi kure saka mukadzi anogona kunge inini ndikutoti uri kushandira kunze kwenyika aiwa ndiri kuetemu apa kure nechi kure nei kuzetemu
saka vakadzi ava vari kutiza nyaya kuti kushandira kuri wekutanga ake takanetsana kusatokurirana mubajemu wechitu akazotogona nemumwe vamusingaurirani mubaba kuti pakachakaitika nje ivo vekwavo vaita kuti virore ini vekwanguwo ini ndanga ndisinawoziva baba vanga vatirawo mumombe ekuti hauri kutaura zvisingawirirani kutaura nemasha wati makakona hani nyaya dzemumba saka nyaya dzemumba kana wakutaura mombe dzogara mumba aiwa idzi ndemombe dzacho ndedzako here nekukura kwaita asi mukavakwaona nyasha unofanira kutenda kubaba kuti baba maita mandisira musha vatendeka vari ipapo so chirorawo gara nemukadzi woitawo mhuri sekuita kwakaita baba ako asi usazotore munin'ina wemukadzi chiti ndiri kutedzera baba angu andika aiwa pakanaka tinotenda baba imazoti munoereini mwana wenyu sumba masi orit sumba yemaguwereri masi aiwa pakanaka chikaro tinotenda nemwoyo wenyu ndaona pfungwa dzenyu chadzo mai ava munoratidza kuti hatina kunyanya kubuda mavari but mune tunhuwo tova muri kudi but ivo ndo vane tunhu twavakasora twakakura kudarika twenyu saka mana vati chiregai ndimbogara pamusha nei nemhuri but zvisinei tinotenda munofamba zvakanaka simukai